Miti yokwedu ndatanga nomumveve ndoune basa guru. Vanoda zvikuru muzezerawo basa kutsvaira, kwete kutsvaira chivanze asi kutsvaira zvandavanza. Mususu pakuveza mudziyo padanga ishasha dzakati chakata kwazimuto, yarambira kuuzuru mvura dzozheka kupedza zhara. Muri vangani vanoziva zimbani? Kuripukuta dzinorarama nhunga ingani, rinotanda zvidhoma ingawani. Chikondekonde wacho mukaka unopofomadza meso, musachikanda mvura injodzi kuhove namatacha. Chikondekonde ishasha paurimbo neuchikumora, matohwe rawo basa. Bvunzai Wilibeti, anomakweshesa meno pasina kana korogeti. Hunzi mushonga kunyongwe nandizivivo, ine rinokosha basa, saka tichichengeta miti yokwedu. Wangotema umweto kudzvarisa 300 zuva rimwe. Haitemwi miti ndikogoudza vamwe. Madora chaiwo anowanikwa mumutondo, mukarati zvosevo mandere kunyanya harati. Soso rinopupuma kuwa chakare ndo raishandiswa. Chizhuzhu tsve parinda chiratidzo chehama yazorora. Mauyu namakosvo vanofarigwa navane mimba, varavira kuvavira ziramba waravira. Tsubvu chadzo hadzidi kuwanzwa. Moringa chahwetura kurapa zvose mumuviri. Munhuruveri ndo waishandiswa nanamai kurova isu. Kuvana topenda muromo, nhumbi tichisvibisa. Isiri miti inonyika dai riri gwenga, tichaichengetedza isu miti yokwedu. Rusakaradzi gunotsvaira mukova, gotsvaira pamukova, chikarangainzwai. Payatsinhana mitondo hapaite goronga, ayo makwenziwo zuva murakani minda yofuma. Deno asiri mazhanje, vamwe vasina kuchinhuhwa chikoro vakamatengesa vabereki AEIOU chikoro vakadzidza. Mishonga yemisana sezvidhinha inomisa musha. Tsengai midzi, midziyo idzokere panzvimbo. Tsanga midzi inopedza manyoka kudzokera panzvimbo. Ndeupi ndiye uchidzei zviya unorapa gwenyoka uturu warumwa pagumbo. Zvigwere zvapabonde yechivanhu mishonga ishasha. Murege kuti ndakoshiwa chorichoto, matamba, makunguzhuru, nzviru, mang'ono, tsamba dzine madhorofiya. Kuona detemba haringagumi. Sisandi janare hurumende emavashe sabhuku nazadunu kuchengetedza miti, asi redu kuchengeta yedu miti inochengetwa kana vagari vekwedu, nekuti miti yokwedu. Miti yokwedu ndatanga nomumveve ndo